wakaroyewa kumabhodho kwausingabvi 37 years unoita kenza inoomesa muchaza, woti kwauroyi wakachamisa wokwadii, wakachamisa kwaunodya ndekupi? Iwe wenje kumabhodho kwausingabvi kuna Shavamwe, chero pakaitwa gadharing yevakadzi unenge uripo, paitwa gadharing yezano unenge uripo. Uroyi wakachamisa upo wakakuita pameso uita kunge mupuru wakudero. Kutochenjera uzizive. Hauna kana inonzi medical aid paurapa. Asi imbwa dzevanhu vari muzano waunoimbira tsepete pane imbwa dzine mamedical aid. 23 ndakatokutaurira waide wakagowa sebhora iwe. Totenda ini ndinotaura in strong terms. You were quickly forgotten. Ndindakatokumudza. Uroyi ndio wamai vako iwe wenje. Ndio muroyi. Pamai vako ikoko ndio kwaunoroyiwa. Hauchiti apera iwe. Chakudzumburudza. Izvozvi kana mukadzi hauvati naye chidla norunyanga rwapeni kuchisosona. Izvozvi. Imba kasumuka uimbe tsepete une. Nogona kuwana nyama dzemuchaza dzichiwa pasi. Ndinotenda kuti ndakatokutaurira in strong terms kuti vakurangarire. Otherwise you're going to be buried alive. Very stupid person. Wazviona ka the importance yekuva nezvipatara munyika. Wakangova kutaura kuti wana upo here, wana upo here vanotengesa. Techitotaurira vanhu vakaita semiso. Vechifeki so. Uroyi ndio kumba mai vako. Iwe wenje. Handi wakaimba kuti vanhu vari kundiona vada kundikandira. Judas Iscariot vada kundipe. Vanoda kundiroya ini panoshanda vamwe panobata vamwe hove ina handibati. Panobata vamwe nyati handibati. Unotozviziva kuti kumba kwenyu ndio kune uroyi wani. Udza vamwe vako kuti vakomana chipatara chakakosha. Wopora asi mutengesi. Aitaura zvinhu zvinodiwa munyika nevanhu vakawanda. Iwewe yakava lesson yawakatopiwa naMwari. Tendeuka. Tonyora kadzimbo kuchitaura kuti zvipatara zvakakosha munyika. Muromo wakati shutu neoverpopulation yemazino. Ubatwa nekenza. Titongotaura tonokuudza chokwadi. You are one of the people vanoziva kuti basa rezvipatara now. Vamwe vakakanganisiwa. Ndiwo watoechituka nokararama apa. Kabuda apa. Hakuna munhu akambombera zano akararama. Mota yekupiwa iyo yavakamira wakaisa pasure pako iyo. Ndo mota dzinotakuriswa nguruve nemadhiramu ema-used oil nematai kune dzimwe nyika. Kwauri zvichiri zvitsva nekuti uri dofo. Ndofunga kenza yakakubata wakatombobvisiswa bhuruku ukaiswa nekumasure. Bhozi sei yakawanda kumuchaza. Udza vamwe vako kuti zvipatara zvakakosha vakomana. Chero tikaimba tsepete panyika. Ezvo kuno umwe chairman wezano akabheuka akavhunika zvigumwe. Ndogona kukutumira futi zvoni. Udza vamwe vako kuti vakomana vekuopposition pavanenge vachitaura nyaya yezvipatara vanenge vasingazvitauriri ivo voga nekuti havasi vekuopposition vanorwara. Chero iwe unorwara. Wangongoti buzi. Ukaona magreen bomba ondeya panenge paita nekenza wenje. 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 Kenza inotanga kumasero. Kokuya kumasero ndokwamuri kumama nayo. Chingwa chamunokandigwa chiya chinechi ndo chiri kuburisa kenza icho chine zvinochikenini. Waingobovera. Uchidetserwa mbukuru yabikwa nemuroyi. Uri pwere iwe wenjewe. Mwana mudiki anoimba zvemasura suma. When is going to be your time? Ndione mwana anodzidza kumusha ukanopishikira pasi. Aita zvokutsedzerera pasi kemwana kako. Aidzidza akagara padombo mwana wako iwe. Kana uchizvara. Wako mwana iwe. Tarisa chipleti chauri kudyira mengu yacho. Tarise kuti chine unhere.
gumbo nomupambare zvakadhakwa kutoita kunge munhu akakura achidhambisa mapere. Uroi ndewo kumba kwenyu, ndokwamuna royana wakatoimba songo yekutotaura izvozvo. Ndokuda kuti kutumira songo yako unotozviziva kuti kumba kwenyu ndokunoroyewa. Nevakakukanda chimwe chitsinga futi chekumatanhaza pano panobuda nedhodhapo ndopachinofanira kunzi papo ne